You can't say dipesa bongo shombo kandake zvako natsoasikana nzvi vakubvisa roko kwachibvisira roko tisa roko kwena vanonona ndanchigatisa mapusha watogatisa mapushi kumba watogatisa mapushi kumba ndakabata bag sandaona ndikuremerwa kukuhaga izvezvi vakatarisa vasikana isa roka ndisa roko reiko ndakabata bag naye ndakabata bag ndatoaratidza kuti tinodanana naiwe ndihage baby look Hey guys, do ndakabata bag rukurema mna ngondudza ndihage ndihage kana tuvane totu tuvane tokudi ndihage ndihage rukurema unza ndibati ndihage ndihage atisikwena tisina darkane bebado de abuse ndihage ukisa madam utaguri kana auchitsokorore Nine guys, munangenda sei? Vachirushamitsika varatidzi. Hatitoendi nhasi. Baby ngatiswere takatumira kusvika vaenda. Vari kukutarisira nengaziso kwakadaro. Baby. Ndakakuhaga tasingafambe zvakanaka. Ne? Ndandakurega ndabata bag kuno kuside kuno. Kubashiro kubati baby wangu wakandaga vanchiti baby wangu patosvika baba wangu nyara uchanditi baby watopotsa kutonditi sisterani. Takunzwa. Guys, Chiti, I love you from distance. Ida, that's there. I love you. That's there. Ashinzwa na. Baby, that's there. Ita, baby, I love you. Baby, I love you. Baby, that's there. Askunzwa because they want to. Baby, I love you. That's there. Baby, I love you. Unojairira. Avanetisa guys, akapozogara. Kusana uya. Ndinotobvisa ring upfugama apa undipfekedza gate. Aiwa. Baby. You are being ridiculous. Utoona mai ari mota yakukutarisa. Vari kutarisa musoro wangu kuti nhasi buda vatsamwe. Baby, unogara une answer for everything. Relationship guys, ukatoda relationship is the best guys. You wotoza utotiwa watosunga nomudedzeresa munhu kuti I love you uchizoti anokulava.